Maridhimu vanhu vachakati wandei but mujindu ndinomisa panumber 1. Yeah, but tikangoti wapachana mujindu haana kuzorealize kuti fame yake aifanira kuti ibude ari pasi pamacheso. Ndochini chedu chasina kuzviri mukoma wangu akatadza kupaona ipapo because vari vega tisi tinozongozvinzwa vemagidharis anogona but nyika yatadza kuti imunzo but ruoko rwake ndinori mijindu anorowa. Chandinoona kuti vamudhari kuti vanhu havanzwisa wamuzi zava munhu akati munotidako. This is pure show asi kuti pfungwa dzedu dzinotanga kuti mhanya saka ari kumboimbirei zvokuti munotidako izvozvoonaka kuti manotiira zvavadiniika ripo vanhu but iye pfungwa dzake obvious areka achitoziva kuti tichatosvika kana pape tingatotanga agwindika. Disclaimer. The views and opinions expressed by Kunish Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunish Studios. A few moments ago. Muri kumbochuna gitare here chibaba? Yesa. Kumbochuna gitare baba. Bozo nova ndiro rekachunika. Ko vamwe vanoti vanhu vesungura vachuni magitare. Totochuna international chaje. Leo ndotochunwa gitare atite zvezvo uri pawadira baba aya. But zvinonzi vamwe vanhu vesungura vanongoenzanisa vachuni magitare to standard. Chimwe chinhu chinogona kukonzeresa daro ndechekuti unonga kudhichuna kuti uedze kubata pichi waedze ungakona bhozi nimbo unongochikuraka ngozo hapa chapasviki. Saka dzinosamba ndizi force kuti adzikise pane mafrets 2 kuti aedze kubata kapike kudarika. Saka unonga wakuchidzikisako but kungoti ubate pichi dzawaimbota kudhara as you grow older. Okay, saka muruti kana wakura voice rinodaro inotochinja watoita munhu wese yache muimbi wese voice yake rikare che vona kuti achagona kuimba ya but kutokura that's natural kuti as you grow you need to only pamwe after 20 years voice rinyingi rato dhako. Alright, mati mudawo imimi mati munokwanisa kuridza marhythm ose atinoziva anokwanisa kuidentify vanhu vanofarira musambo wesungura. Ndinopakura ese baba. Alright, tisati tasvika hedu pakuti munopakura ndiani wamunoti uyu pamarhythm achibaba muZimbabwe muno? Marhythm vanhu vachakati wandei but mujindu ndinomisa panumber 1. Yeah, but tikangoti wapachana mujindu haana kuzorealize kuti fame yake aifanira kuti ibude ari pasi pamacheso. Ndochini chedu chasina kuzviri mukoma wangu akatadza kupaona ipapo because vari vega tisi tinozongozvinzwa vemagidharis anogona but nyika yatadza kuti imunzo but ruoko rwake ndinori mijindu anorowa. But akatobva kubudisa kasingo kake kaari kusisina kukona kukunda uchingoita nzira isingazi kunenge wakungoitawo hake isi tinoziva kuti ariko but tinoda kuti nyika ikuziva kuti waita something but pakangotorawo nzira yake gaza izvo padai akaramba ari kwamudhara zvaita bhuku. But moda kuti adzokere kwamanje kwana Michael zvikuna Michael. Vakomana vari kuridzawo hatirambe but chinongotika kuenda kuligi hombe zvafanika tina kwamacheso iligi hombe zvokuti by all means akatosvika ana Jonas akati garerevo zvinotongombozwa vatongoenda already kuligi hombe. Saka vakomana vakozi vanoridzawo but nyangoti vatenda kweke ndinobviga brand yekuti macheso. Alright, saka imamusi kuti anogona kwekwe ndiMichael asi anogona ndiAlec. Brand because macheso Michael akatobva akatozoridza kuno kuchecha zvinotodhako. Saka brand baba ndoro denga rakakosha kuti brand ndoreri rushadi. Alright, ndutaura naanonzi Augustine Malunga Pedro baba chemagitare mamutare kuti atitimbo-discussa nenyaya yedu yemusewe. Mumwe anorova kuti marhythm Jacob Moyana anemba zvinonyadzira zvinonyadza but rhythm rake baba ukariterera soka hachibaba chino parhythm chinouya. But zvinozobatsirei manje uchiridza zvinonakidza uchimba zvinonyadzira? Chandakaona kuti vamudhari kuti vanhu havanzwisa wamusic. Zava munhu akati munotidako. This is pure show asi kuti pfungwa dzedu dzinotanga kuti mhanya. Saka ari kumboimbirei zvokuti munotidako izvozvoonaka kuti manotiira zvavadinika ripo vanhu but iye pfungwa dzake obvious areka achitoziva kuti tichatosvika kana pape tingatotanga agwindika pera zvaoneka kuti munhu akati tauya takamarembedza maoko kubva kuSouth Africa tawa isina chinhu kuSouth Africa kwataishanda kweke hapana chakamhosva tauya takamarembedza. Hapana kana chii chikamboshata kuti show ino ndoyenyu show ndoyenyu. But zvavafanira kuti ukaenda nepfuti isina mabara unonongedzera vana vechikoro mapurisa anaye achikusunga
ndozvikuita Jacob Moyana ari kuenda nefuti isina mabara zvokuzoita mabara hamo apape ndinoti problem iri kuna Jacob Moyana zvese nevanhu bozi tese nevanhu bozi munhu akangoimba zvangoimba kuti vaona cheta baba Harare baimba kuti anzi chiku nzimbe inobvira musoro aingoti nzimbe asi ondoone nzimbe yako urifunga iwe vainoda kumhanyira vaimbe but anenge atongotaura ake ishiona itongori kungoti nzimbe tinongoziva kuti nzimbe iri kwengwana ino saka iwo hameno Mr. Oneni kana mine nzimbe dzinyi dzamunoziva ndokuziva kuchiredzi saka pfungwa dze1 time ndodzive dzakadhakwa. Alright chibaba, hold on. Saka izvinezvi toda kuti muchitirovera marhythm. Handizivi kuti chabva nekudhara chabva nekare nekumashure. Saka tactic yandongoshandisa ndinongomaisa paQ1 maybe ndinongoisa kana paG. Ndovara ana system chingoya nawo waibede kudhara ana chibadura kana macheso pane ndangopinda madzibaba. Alright. Jende nengo yedi patete ndangogwatita ngo ndipapo. Alright.